vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndakapiwa imwe nhengo but ispiritually inini ndini ndega ndinokwanisa kuiona mushure mekunge n'anga iyo yakandirombesa yashayika, but yakazonofa zvayo yandiudza kuti iwe chizukuru waputsa mhiko dzako and unofanira kuti ungozodzoka kuno kudare kwangu. Mukomana shi yangu yakanditi after 2 weeks ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kudare kwavo. Zvino zvakazoitika ndezvekuti mumhuri makabva machizoitikawo rufu, chikwambo changu change chava kuda ropa, saka pressure yacho it was just too much. Ndikabva ndazochitendedza kuti chinge chichibaya umwe weukama, saka icho chinoshandisa nyanga kana chava kuda ropa chinoenda chinobaya uyo wachinenge chati ndo wachinenge chichida gore racho iroro. Ndakachitendedza chikaenda chikabva chanobaya vamwe bamunini, the second from the last born mumhuri umo munova makaberekerwa baba vangu. Bamunini ava vakazongofa vachidhiraivha, vakangowanikwa vakatongopaka motikari yavo and he had passed away. Hanzi vainge vakabuda ropa kubva nemunzeve mumunhu uye zvekare nepaguvhu apa pakaonekwa kuti neropa rainge richitobuda, zvinova zviri zvinhu zvakakatyamadza vanhu. Saka ndakabva ndaona kuti chinhu changu ichi mabayiro achainge chava kuita vanhu ainge asisiriwo, because vanhu vakabva vatoti mumhuri mune aita urombwa. Ndakazomhanya ndichidzokera kuna sekuru vaya finish mukoma, ndichinzwa zvichinzi sekuru vainge vakashayika ende mukunofa kwavakazoita hanzi this was after vatendeuka. Shuwa here munhu angatendeuka nemadying minutes ondisiyira zvikwambo zvinorarama neropa kudai? Ndakashaya kuti ndoita sei. Vana vacho mushure mekunge ndavaudzawo kuti ndainge ndakanzi nasekuru sezvo zvinhu zvangu zvainge zvakapanduka because ndainge ndakaputsa mhiko, inini ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndige ndichizoita vakadzi vemuwando, but nekuda kwekuti kusaidi kwangu ndainge ndava nemari yakawanda, ndichitoona kuti hakuna mukadzi wekuti kana ndikamupfimba anenge achindiramba. Ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndikoramba ndichingoenderera mberi chete ndichingoita madzimai akawanda. Saka ndokuzotokanganisika kwemhiko dzangu idzodzo kwakazoita because ndainge ndasviba. Zvikwambo izvi zvainge zvava kusashanda nemazvo uye zvekare zvainge zvava kuita zvazvinonzwa kuda pazvinenge zvichida izvo. Sezvisinei mukoma, vana vaya vakabva vanditi kana muchikwanisa tinoenda nemi kuna vamufundisi avo vanova ndivo vakauya vakatendeutsa baba vedu vasati vashayika, nesuwo tichizotendeuka tinokwanisa kuenda newe kwavari, then ivo bva vazopisa zvinhu izvozvo zvawakapiwa nababa vedu semapisiro avakangoitawo zvinhu zvainge zvichishandiswa nababa vedu pavainge vachiri vapenyu. Mukomana shi ndakabva ndati pari bho, ndava kumboenda kunotora zvimwe zvinhu zvacho kumba because zvikwambo izvi zvainge zvava kutonyevera, izvo zvichiti uri kuvaona vana vose vemudhara uyu vose vachapera kupenga because mudhara uyu ainge aine zvikwambo zvake 10 zvaaishandisa mukunorombesa vanhu. Saka pa10 yezvikwambo zvacho izvozvo zvakangokwanisa kungobatwa kana kuti zvakabudikira zvainge zviri 2. Saka zvakabva zvati kwandiri, saka unofungidzira kuti zvimwe zvose 8 izvi kunzvimbo kwazviri kufara here? Izvo zviri kutorwidzana nekuti zvimwe zviya zvakazopiswa 2 zvinge zvichiburitswa mugomba remoto ende pazvichauya zvichaita kuuya zvichiita kuvirima ende dzinza rose richapera kupenga. Saka iwewe zviri kwauri, kana uchida kuenda kunotisiya kuti tinge tichidzoserwa kugomba remoto hapatomborina kana problem, asi ziva kuti gore ratinozongokwanisawo kubuda because kubudika aiwa kunobudika, kutiendesa unotiendesa, asi kana tabuda tinenge tatobuda ende tinotouya tiine ukasha zvekuti wega unozvidemba iwe. Saka zviri kwauri kuti toramba zvedu tichingoshandidzana semadzisahwira, asi nekufamba kwenguvawo kana kuri kunzi tichazongosiyanawo tozosiyana mune zvakanaka. So mukomana shi mushure mekunge zvinhu izvi zvandirakidza vision, ndakabva ndati panoka kutoti inini ndige ndichitonzi ndichazoraramawo upenyu hunenge huri nani, zvitori nani kuti zvinhu zvangu izvi ndizongozvichengeta. Ndikabva ndatongovaudza vana vaya kuti ndava kumboenda kunotora
zvimwewo zvimabhasiketi zvandakapiwa nababa venyu. Mukomana achi takawirirana paya ende vakazotondifonera vachiti ko murume uripi, because vamufundisi vari pano, because vakazotovafonera vamufundisi vaya zvikanzi vainge vatosvika pamba peng'anga iyaya vaine vamwe vanhu vavo vekuchechi vachida kuti vange vachizondinamatira zvekare nekuzopisa zvinhu zviya zvadainge ndavaudza kuti ndainge ndauya kuzozvidzosa since ndainge ndakazvipiwa nababa vavo. Ndakabva ndatongodzima mafoni angu mukoma. Mushure mekunge ndadzima mafoni vanhu vaya vakabva vazongoita give up, iniwo ndikangoramba ndichingoenderera mberi nemabasa angu. Asi zvinhu izvi zvainge zvatopanduka mukoma, because ndainge ndiine tsvimbo yandainge ndakapiwa, tsvimbo iyo yandainge ndakanzi kana ukaona izvo zvava kuita zvazvinenge zvichinzwa kuda, unotora tsvimbo iyi wotanga kuirovera pasi. Zvinozokonzeresa kuti zvinhu izvi zvinge zvichizokutya zvekare kana kuri kunzi zvinenge zvisisina mweya wekukutya. Saka izvo zvakabva zvachizongwara zvino kwava kuba tsvimbo iya, because ndainge ndava nemakore ndisina kana kumbogara ndakaibata, sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya kuti unofanira kutomboita nguva yekuti unotombogara pasi wakatopfeka nhumbi dzako idzo dzawakasonesa uchishandisa machira echivanhu. Izvi unozviita muri murima usiku pasina kana anenge achimbokuona, wakangoibata tsvimbo iyi. Izvo zvinenge zvichizokupa masimba. Wazvinzwa here? So mukomana mushure mekunge ndaitsvaka tsvimbo iyi kwava kuishaya, ndikabva ndaziva kuti zvinhu zviya zvainge zvakandibira tsvimbo yangu. Nazvino handitombozivi kuti tsvimbo iyi iripi. Zvino ndakabva ndachizotanga kufamba ndichitsvakawo vamwe vanokwanisa kundibatsira. Ndakabva ndazosanganawo neimwe n'anga yechirudzi iyo yakazoti kwandiri, aiwa zvinetse kukubatsira, ndinokubatsira, wazvinzwa here muzukuru wangu, endi zvinhu zvako zvichabva zvaita right. Nen'anga iyi takatongosanganawo pano pamasocial media, vakabva vandibhadharisa mari yavakandibhadharisa, but ivo havana kuda kuigamuchira mari iyi. Vakabva vanditi mari yako iyi haina kuchena, ende kana ndikaigamuchira ichibva kwauri mari iyoyo, then ndinobva ndazotozvisvibisa, uye zvekare nedare rangu rinobva rasviba, rinenge rava kutoda kutotanga kutochenurwa patsva. Ndikabva ndati zvino sekuru ndoita sei? Vakabva vanditi iwewe chitsvaka hama yako, asi kana uchikwanisa pavana vevakoma kana kuti vanengina vako, kana ukawana musikana uyo wekuti anenge asati akambobatwa zamu rake iri nemurume kana kumborara nemurume ari mhandara, ndiye waunopa mari iyoyo ouya nayo kunoku. Ndikabva ndati hongu variko vasikana vechidiki, neniwo ndinaye mwana musikana. At that time mwana wangu ainge achiri ne10 years. Vakanditi aiwa wako hazviite kuti unge uchizomushandisa nenzira idzodzo, nekuti wacho waunenge washandisa kumberi uko upenyu hwake hunozomuomera, anenge ava kungorarama upenyu hunenge husitomborina kana direction. Saka iwewe zviri kwauri kuti unoda here kuti unge uchizopomedzera mwana wako iwewe kuti ange achizorarama upenyu hwakadaro, kana kuti unokwanisa kukupomedzera umwewo wehukama wekuti kunyange akazorarama upenyu hunenge huchirwadza wakaoma sei, iwewe it won't even affect you. Ndopa ndakabva ndachizosarudza umwe mwana wamukoma, ndikabva ndati uyu ndiye anoita. Mukomana mushure mekunge ndazowirirana nasekuru, ndikabva ndati asi kuti ange achizouya panapa, anoramba kuti ange achizouya pano pamba pen'anga, because kumuri vose vanhu vanotongoita zvekunamata. Mukomana achi ndakabva ndachizonzi nasekuru ava aiwa hazvinetsi, ko handiti kuti munhu ange achiziva kuti ndiri n'anga hunge asvika pano tichiita zveun'anga. Zuvawo mwana uyu paanouya iwe unongondiudza achiri makuseni kutobvisa zvose zvinorakidza kuti pano panoitwa zvechivanhu nezveun'anga. Ndikabva ndati it is okay. Saka ndakabva ndachizotaura namukoma ndikati ndainge ndichida kuti mwana ange achimboya kumba for holiday, akabva achizobva kumusha kwava kuya kunoku kuHarare. Saka nerimwe zuva ndakabva ndachizomuti ndinomwe bhururu wangu uyo wandinoita naye madhiri, saka ndine 7,000 USD, mari yandiri kuda kuti iwewe unge uchizoenda unovapa. Kanditi mari yose iyo pamunini, ko kana ndikazoibirwa? Ndikati no, handiti hausi kuenda wega here, uri kuenda nadriver. Saka driver wangu handivimbi naye, ndinotya kuti kana ndikamupa 7,000 iyi anokwanisa kana
kuzotongotiza because ane hama dzake dziri kuSouth Africa. Saka iye uchifamba nadriver akati ehoi ndinoenda navo, kwava kuenda kwava kunopa ng'anga iya yamari achitofungidzira kuti it was my business partner. Mushure mekunge sekuru ava vagamuchira mari, ndakabva ndachizodzokera kudare kwavo kuti tinge tichizopedzisa mhiko dzacho. Mukoma ndopa vakabva vachizonditi iwewe zvinhu zvako kuti zvinge zvichizokufambira sezvo zvikwambo zvako izvi pazvakapanduka zvimwe zvacho zvakabva zvazozviita zvikono, ende izvo zvaida kurara nemudzimai wako, asi nekuda kwekuti mudzimai wako anowanza minamato yeavo vekumasowe saka hazvikwanise kuti zvinge zvichizorara naye, ndokusaka zvakazowedzera kupanduka. Saka sekuru ava vakabva vachizondiudza kuti vainge vachazondipa chimwe chacho chikono uye zvekare nesikarudzi yemunhukadzi iyo yandiinayo, but sikarudzi iyi ndini ndega ndinokwanisa kuiona. Dambudziko ravapo mukoma nderekuti gore radarika iro museri ndakazokumisidzira ndaitawo bonde neumwewo mukomana uyo wandakatoona kutoti iyi ingochani, ndikabva ndachizomupfimba. Ndiro dambudziko randava naro iroro rekuti sezvo ininiwo ndiine sikarudzi yemunhukadzi ndava kutanga kuchiva vanhurume. Zvimwe zvose ibho, but dambudziko ndiroro kuti kunyangwe ndichichiva hangu vanhukadzi but ndava kuchiva zvekare nevanhurume. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu. Pakaipa hanzi ndava nesikarudzi yemunhurume nesikarudzi yemunhukadzi. Strange things indeed, they do happen in this world. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakaisirwa mushonga muchikafu nemukadzi wangu, zvinova ndizvo zvakazokonzeresa kuti ndike ndichizoisa zita rake mukambani, motikari, famu, zvese hazvo, ndokubva achizondisiya. Ndakazorutsiswawo nevamwe madzibaba mushure mekunge hama dzangu dzazondiendesa kune imwe nzvimbo kuchitungwisa uko, but yanga yatova too late. Pose pavaindiudza kuti mukadzi wako uyu akanyanyisa kungwarisa, mushure mekunge ndatanga kudanana naye ndainge ndichiramba ndichizozvidza kuti muupenyu hwangu hwose handisati ndakambosangana nemukadzi akanaka kudaro. So panguva iyo pandakasangana naye ndainge ndiri pakati pekunetsana nemudzimai wangu, ndikabva ndati sezvo ndasangana neuyu zviri nani kuti ndinge ndichingofambidzana naye. Akabva andinyepera iye achiti ainge asina kumbogara akaita mwana muupenyu hwake, izvo ainge atori nevana vake vaviri from two different fathers. Mukoma, ndakamutora ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichigara naye uye zvekare ndainge ndichida kutomuroora. Takagara tichingonetsana inini naye mukadzi uyu kudzamara one day pandakazoona kuti munhu uyu anenge anotojairira, ndokubva ndachizomurova. Saka iyewo mushure mekunge ndamurova akabva atoona kutoti munhu uyu staira yatanga kuda kuita iyi nekuti anenge achindirova anokwanisa kuzotonyanyisa kunditonga, because iye aiti haafarire zvekutongwa nemunhurume. Saka ndo pataigara tichingoita makakatanwa ipapo, asi mushure mekunge ndamurova iye akabva achizoenda kun'anga in secret, uko kwaakazonopiwa mushonga waakazondipfuhwira nawo. Mukomana achi ndakabva ndatanga kunzwa ndava kumuda nemwoyo wangu wose, zvimwe zvainge zvitori normal. Pane dzimwe nguva dzekutoti ndaitoona kutoti munhu uyu madiro acho andiri kumuita haasi kana normal, ende kana veukama vainge vava kutotaura kuti kuingakwani kana neex-wife yako makanetsana, but vanaka unofanira kuti unge uchizorangarira vana, but ndainge ndisisina kana basa nazvo. Zvose izvozvo ndichitongozviudza kuti my ex is my ex, nevana vake vatova my ex children angu, ndainge ndisisina kana basa navo. Mushure mekunge mukoma ndashandisirwa mushonga uyu, amai vangu vakasvika pakufa. Mari ndinayo, ndainge ndimbori nayo, asi ndakatadza kana kuvaendesa kuchipatara because iye akanditi hauna mari, ende pano hatina kana mari, because ainge achida kuti tinge tichiendesa imwe brother yake kumhiri kwemakungwa. Saka painge paine mari dzainge dzakawanda dzainge dzichidiwa dzemalawyers. Sezvisinei mukomana shamai vangu vakasvika pakufa. Parufu rwaamai vangu pakadyiwa cabbage rainge risina kana mafuta,
apa ndainge ndisipo zvekare nekuda kwenyanzi, asi mukoma ndakazosvika pakuzvionerawo ndega kuti pano ndiri kushandisiwa mushure mekunge ndazofind out kuti ainge akatenga stand in secret. Tikabva tatanga kunetsana, I think kuti mishonga yacho yainge yava kuda kuno expire. Iniwo ndakabva ndachizotanga kuenda kuchechi mukoma, saka nekunamata kwandainge ndava kuita pane zvimwe zvinhu zvandainge ndava kukwanisa kuona manje kuti panapa izvi ndo zviri kuitika. Mukoma Nashi ndakabva ndachizotaura neimwe sister yangu ndikamuti zvimwe zvainge zvava kuitika ndainge ndava kusazvinzwisisa, because ndakazotochinjisa kambani yangu ndikaisa muzita rake kwava kumupa zvekare dzimwe motikari ndikati ange achizodziisa mumazita ehama dzake. All of my wealth mukoma ndakatongomupa mukadzi uyu achindiudza iye kuti ainge aine pamuviri. Ndokutovharana kwazvakazotoita mukoma. Ndiri munhuwo wekuti sezvo ndiine mabhururuwo ane mari handingazotamburi zviya kusvika pekupedzisira nekuti vamwewo vakazondibatsira. I am still trying but I am struggling. Handidi kana kukunyeperai mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yambiro yangu ndeyekuti kunzwa uko kune vamwe vakadzi vanotoshandisa mishonga zvekudaro, saka zvinotoda kutoti iwe semurume kana wasanganawo nemukadzi otanga wambomudzidza kuti munhu uyu zvechokwadi ari kundida here kana kuti there is something, a hidden motive, because iye pandakatotanga kutofambidzana naye aiva neumwe murume waaidanana naye, and the way yaakazotongoramba murume iyeye ndakatomboita suspect kuti mangwana haazondirambi here, just like the way that she dumped her own boyfriend. Asi ndakangozvidza kuti ndine mari ini, I can get any woman that I want. Ndiyo confession yangu. Kana mukaposta ndizivisei ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.